tiri panapa pakubika tasanganidzana nedambudziko rembavha chaiyo yechikadzi akangoya panapa achitonge munhu anoda kutibatsira pakubika achingovaraidza kusvikira akwanisa kuzoba bheki. Mai vedu venyika, mai Mnangagwa, handina chandatadza kana muchiona vhidhiyo ina handina chandatadza. Tatichingoda kuuya kuzochema semadzimai. Tachida kungochema tichibva kuna Bulawayo Road kusvika parufu. Hapana chimwe chatatichida kuti tatichida kuchema isusu. Tiri kurwadziwa isusu. Vamwe vari pakuchema nevafirwa, vamwewo ndivo vanenge vauya pamariro kuzoba. Ndo paunongoona wega kuti shavi rekubaracho rinotevera kana nekurufu. Kurufu kwevana vakafa kukuwadzana kwarura mbavha dzechikadzi dziri kuba mafoni nemabhegi. Ukuwo socialite Josephine Mutongi oridza mhere kuna mai Auxilia Mnangagwa, vanova mudzimai wemutungamiriri wenyika, achiti tinzweiwo sevanhukadzi tichemewo nevamwe vedu vafirwa. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimwitness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, ndadzoka zvakare nemamwe maupdates ezvinhu zviri kuitika kukuwadzana extension kune vana 3 vakashayikwa ndokuzowanikwa after 3 days vari mubhuti remota mucar park riri pedyo nepamba pavo vakafa. Update yekutanga ndembavha dzarura kurufu uku dzichishandisa advantage yekuwanda kwevanhu idzo dzotora mukana iwoyo pakuba. Ngatinzwe nyaya yacho zvizere. Tiri panapa pakubika tasanganidzana nedambudziko rembavha chaiyo yechikadzi akangoya panapa achitonge munhu anoda kutibatsira pakubika achingovaraidza kusvikira akwanisa kuzoba bhegi. Akatongoti ndipendi kubatirei bhegi muone kunyatsocheka miriwo zvakanaka, ndobva angovaraidza kusvikira aenda. Saka bhegi maive neyo? Mubhegi mamuine mafoni 2. Okay, ndozvegere zvakaba. Sofa tatozoriyelaza nhasi kuti pane mumwe akatoshaya jaketi rake mumba mabiwa magroceries, masefi neshuga, which is very bad. Kureva kuti mukadzi iye ndiye suspect futi wezvinhu izvozvo. Because iye akatone munhu akatomubvunza kuti kweiwewe mubhegi mako mumbori neiko, akati mune chifilisi ndatouya pano kuzorara nekuti ndarwadziwa nekufa kwakaita vana. But hatina kuzombomuona kubva patakangozoona kuti munhu yadisappear. Ndakutsvaga foni kuti ndione kufona, foni hapasisina, munhu hapasisina, bhegi haticharoona. Saka nyaya yenyu makaisa henyu kupolisi? Hatisati taendesa, saka itoti tichazobva panapa tonomboenda kupolisi tonoita police report. Alright, maita basa mama nekutipa information yakadai. Panenge pakaunganwa vasi vese vanofambira kuzochema, vamwe vacho vanenge sezvambobva kutaronzi, vamwe vanenge vatoya pabasa. Tine urombo nezvamasangana nazvo. Then second update inyaya yeSocialite Josephine Mutongi, uyo aipomerwa mhosva yekuba mari achiti iyo iiswe muEcocash nemuinbox make ichinzi ndeyechema. Josephine azosvika pakuchema achikumbira First Lady mai Auxilia Mnangagwa kuti semadzimai vapihwewo mvumo yekumacha vachibva kuna Bulawayo Road kusvika pamba pevana vekushayika ava. Asi arambidzwa nemapurisa eZimbabwe Republic Police, aenderera mberi akati dai Zimbabwe Republic Police yaitsvaga vanhu vane mhosva semutsvagirwo aitwa muzuva ranhasi, kwaisaparwa mhosva munyika uye zvinhu zvaifamba zvakanaka. Ngatinzwe Josephine Mutongi achitaura, asi kana mapedza kuona this video ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Mai vedu venyika, mai Mnangagwa, handina chandatadza kana muchiona vhidhiyo ina handina chandatadza. Tatichingoda kuuya kuzochema semadzimai. Ndikawana chinondiwana ndiri pano, handina chandatadza. Munongondinzwirawo tsitsi vedu wide tichiti Mwari tioneiwo, tine pain, tiri kurwadziwa nevana vakacheka. Dengari mwana wane zvitombori nani, denge 3. Ndiani mubereki anoda kufirwa nemwana? Ndiani mubereki anoda kufirwa nemwana nenzira yakati denge wakafa zvichizi mwana arwara kana kuti aita polio kana chicken pox, kungozi vana 3 vafa here vedu wei? Murwadziwe
makaita seiwo munofokasa nezvinhu zvisina kana basa. Tiri kungochema isusu, tiri kuratidza tiri kurwadziwa. Tachida kungochema tichibva kuna Blower Road kusvika parufu. Hapana chimwe chatatichida kuti tatichida kuchema. Tachida kuchema isusu. Tiri kurwadziwa isusu. Takapfeka wanja mawinda anobvumidzwa kuskidha nemotikari muroad. Asi nhasi tarambidzwa kumacha isusu semadzimai. Ndamukira ndichitsvagwa inini ndayariwo matsvagirwa anoitwa kuti kana munhu akakomita crime anovhimwa semavhimirwa andaitwa nhasi. Andinamboziva kuti mune rapid response yakadaiwo so munyika medu. Asi ndairekana ndatonzi waita zvakati watopomerwa mhosva waita zvakati. Ndafonerwa navanhu vakadzi 2 vakati vatori kunoku vanga vachitonditsvaga vanga vatoyozonditsvaga kare. Ndikati because ndarara panapa ndikati ndatodzokera kumba. Zvikanzi pamba pako ndepapi? Ndikati imimi muri papi ndiuye ipapapo. Titaurirana handikwanisi because mataurira muri kuita muri kuita zvikanzi ndinoda kutokubatsira. Ndikati ndiri kuzvinzwisa kuti munoda kundibatsira because ina handinzwisisi mutemo handiuzive zviri deep. Asi ndiri kuuya kwamuri tiri ndatofonawo ndichida kuhelp ndichipiwa maguidelines. Takataura naMP wemunomu, takataura nakansela wemunomu, takataura navanhu vakuru vemunomu. Tikati hatisi kumacha, tiri kungofamba. Takapfeka ndanzwa nekufonerwa vari kundida, vari kundivhima. Taregera kumacha kwacho, taregera kufamba. Tatisiri kutombomacha, tatichingofamba kubva kuna Blower Road kusvika parufu. Tobata maoko, toisa chema yedu. Kune vamwe vanhu hakuna mukadzi anokwanisa peni nemadzimai aya. Mavaona vega madzimai vaya havasimbori misteti yekuti mungave munhu vari kutoita kunge mazombi, vanhu vakatofawo nechekare. Tiri kurwadziwa. Taneta nekuti Mwari ndiye anoziya. Taneta nekuti Mwari hameno zvichaitika. Taneta nekuti Mwari anoziya. Taneta nekungosiya zvinhu zvichiitika. Dai maresponsero avaita vachinditsvaga ariwo marespondero avanoita vachitsvaga mupavha, nevanhu vanotengesa madrugs, nevanhu vanotengesa mutoriro, nevanhu vari kuba. Inini ndakabirwa kakawandisa munomukwadza neextension. Ndakaenda mapurisa pasitomborina kana mapurisa pabhesi pacho. Ndikanzi unofona une transport here mune chii? Ini ndindokwidza mapurisa transport, ndindofarwa kuita zvese. Asi kuti kwanzi tiri kuda kungonochema, tiri kunabata maoko semadzimai.